Hello, good people. Yes. So nasi toda kutaura about due diligence yaunogona kuita either uri kutenga land kana kuti uri kutenga stand and it because tinofanira kucherechedza kuti issue yema-land barons yatiri kuti iri kunetsa right now given ma-demolitions zvekare atakatarisana nawo and these massive notices which are being issued by almost every council. My RDC are busy right now to issue these demolition and regularization notices as well. All my city councils, my municipalities, everyone is busy. So it's not looking good. Kumunaneka katenga land ichi nezvine mashortcuts, but panemba nenyaya now tineva mwana kutoti avatoziye because there is no education in this area as well. Kuti how do you verify zvakamira sei? Because you need to appreciate one thing that we need to clear here. Kuti unokwanisa kutenga land iwewe kubva ku council, unokwanisa kutenga land kubva ku ministry, unokwanisa kutenga land iwewe kubva ku cooperative, unokwanisa kutenga land kubva kuna developer, unokwanisa kutenga land kubva from a private owner and it. But all these 5 individuals, if I may put it that way, they can actually behave and act like land barons. Yes, unoona kutonyudzwa and it tine example akawanda ekutoti ma-legal cases aripo right now evanhu vakatonyudzwa even nemapepa vaitoshanda vachitotemba kuti tine mapepa akabva kuministry and it example yandoona kupa itori recent ndeye-White Cliff demolitions and it vanhu vaiti vanga wane permission yavakanga vapiwa neministry of transport vachibva vaisa ma-commercial stores avo nemashop avo along servitude yavo yaBulawayo Road. So vakatonyura futi vanhu ivavo and it then tine case yekumarondera and it iri kutopisa futi even right now vanhu vakanyudzwa nemarondera municipality and it marondera municipality yakatengesa mastands asiri avo. They didn't own that land but vakatengesa vakaiswa court, then they lost. Ritori drama rirega iroro. Then obviously we have the Stone Ridge issue and it kunevari kuteedza nyaya yacho. Yesterday there was another development as well which might change direction yeStone Ridge. Because pachibuda kuti mawo veterans aya cooperative yawo ine offer letter. Yes. And offer letter yacho ikunzi yaka-issue na former minister Sevia Kasukwere, which changes everything because land yakagazetwa as state land, which means that offer letter kana isiri kuencroach ma-boundaries evamwe. It becomes a legit document. Yes, totally legally binding. It changes everything upon wakatoputsirwa kudhara. So yeah, we'll do another video on Stone Ridge as well, so that we also learn from there. But our focus today, we need to focus on due diligence because my entities esatataura tarutengesa land anoda kunyudza zvishua. So tine ma-court cases sezvandataura akatopiwa a judgment at constitutional court level, that is the highest level yaunokwanisa kusika legal recourse. Vachiti paperwork alone is not enough, does not prove title, and the paperwork alone does not prove that is a legal purchase. Cannot you have the rightful owner or you have the right to use that land. So ndo patichida kugara taonesana ipapo because yes, mamwe matsamba ese atinenge tichishandisa nedocumentation inenge ichiburitsiwa kunyangwe nekanzuru kana ministry kana chii, as long as they don't meet this criteria tiri kutaurira ziva kuti uchanyudzwa ani muri kuona. So panenge pane nyaya nawo I believe kana panhu pekutangira paunofanira kuita iwewe kuita due diligence yako unofanira kuita anonzi ma 4 pillars of due diligence and you need to prove authority of ownership and then you also need to prove authority to subdivide, you also need to prove authority to develop, then you also need to prove authority to sell. So mukatasa pillars of key due diligence andoda kubata iyayaya ndo anozokuratidza kuti pakaita anything chiri missing ukaona munhu akutsanangura chete, you are going to get in trouble. And so hazvina basa kuti uchatenga kuna kukanzuru here, uchatenga kuministry here, uchatenga kuna developer here, uchatenga cooperative. These are the 8 things they need to provide as proofs yekuti iwewe hausi kunyudzwa. Chinhu chekutanga ownership andetika, chinhu chechipiri authority to sell, authority to subdivide, then you also need to request an approved layout plan. They also need to prove as well change of land use permit. They also need to prove to you as well, the engineering service approval. They also need to prove
to you as well, environmental compliance certificate. They also need to prove kana vana yova issue the CEOC, those certificate of compliance. So I'll go into detail now because ndoda kubata seller by seller. So ngati vatafamba ivideo risa rebesa anditi ngati tiri kutenga kanzuro. So what do you need to look at? Chinhu chekutanga ndechekuti you need to ask yourself, under what title does the council own the land? Because kanzuro tatinokunyudza futi vanokwarondera kuchema nenyaya yekanzuro vakanyudzwa nekanzuro anditi. So kanzuro inokwanisa kuona land anditi through a title deed kana kuti inonzi state transfer certificate rekuti vapiwa nestate anditika vanokwanisa kuita inonzi an acquisition record as well yekuti vakaita kuacquire that land kana kuti they got that land through what we call vesting orders anditi. So pane vamwe kuti ndo vanenge vaitora through court orders and stuff. So vanofanira kuprova ownership. Ndochinhu chekutanga kuti under what title are they owning that land, ndo zvichadetermine zvekare direction yavakuenda due diligence. Then chimwe chinhu chakakosha kana uchitenga kukanzuro as well ukarequesta zvinhu zvanokupa, you also need to request what is called a council resolution. Nekuti kanzuro haitengese land kana isina kuita a resolution iyoyi, it means the whole council yaka-approve zvinhu izvi. And sometimes zvinhu zvakutoinvolva zvekare even masignature emayor and the executive yekanzuro. So you also need to have that resolution iyoyi kuti no vakawirirana kuti land ingaite ngaitengeswe. Panochiita tricky now kudhila nekanzuro ndo inoishua ma-engineering services what iyaya ndo inoishua ma-layouts ndo inoishua ma-subdivision permits ndo inoishua ma-development permits and stuff. But now takazvoona kuti they can actually just prove those documents kwauri. But now there is also a layer rakaiswa now pamutemo nehurumende kuita make sure kuti kanzuro hailegalize illegality. Chinhu chekutanga ndechekuti kanzuro approve their own diagrams. So you need to request an approved surveyor general diagram. So iro rinoitwa ku SG office. So iroro ndo riri kubva raita diagram renzvimbo yaoda kutengesa kuti pachange pane chii manumber of mastands mangani, ma-commercial spaces mangani stuff. And that surveyor general diagram iro rakakosha pakuti rinenge rine title number zvekare. And it's a record rekuti iroro vari kuratidza kuti paitwa a survey yekuti no pano ready for occupation. So this SG diagram you need to request it kana uri kutenga kukanzuro and vanokupa zvinhu. Then another layer rakaiswa kuti kanzuro isazozvitengesera ichizvigadzirira yega ma-documents is the environmental compliance certificate. Iro rinowanikwa kuEMA, that is a different ministry altogether. Then there's also another layer, engineering services approval. That office operates outside council. So iyayo ma-checks and balances akaitwa kuti kanzuro isazongotora land yevanhu weve issue ma-permits SI. So the moment yawa request any of these documents dzandataura dzokana one chiri missing ipapo, if was what kanzuro ida kutengesera land that they don't own. And zvinotopa ma-problems. Then ngatiti uri kutenga kuna developer. What should you look at? Because a developer is a company now. Inokwanisa kuya iri a real estate development company and inokwanisa ngoro company kuti mazuano munhu anongoregister company yake ototanga kutoitawo zvaari kuita otaurana navanhu vane land kana kutengeserana land otanga kutotengesa. But there are also systems that are put in place to make sure kuti mimi amitese amubirwe. And chinhu chekutanga iwewe chaunofanira kuita usati wambobhadhara deposit kana usati watomboti ndaenda kusite unoona stand yacho because vanhu ndopa vanofunga kutoita due diligence unongosina zvawaita ipapo. And you need to request a certificate of corporation for that company. Then you also need to request the CR14 and then you also need to request the directors list rema director and izvozvo zvinokubatsira kuva structures what who are you dealing with, and these are documents which are supposed to be issued to a customer kana requester. And this is consumer law. So vanokupa ukatongona company yako ramba kupa ma-documents awo company yawo, if watoziva kuti something is wrong, that's a red flag. And then if it's a real estate development company and vakafanana na Lingeti anana Penrose anana watu rakawanda makambani acho ya real estate agencies aya, they are registered and pane inonzi the estate agents council of Zimbabwe ndo inoregister ma real estate companies akaregister as developers. So vanenge vane registration number yawo ikoko. So now kana wapiwa that certificate rao registration now ne estate agents of Zimbabwe and
iwe unenge wakuchienda ikoko nawo kunoverifya kuti are they still a member, do they hold a valid certificate, because ukazonzi wavharwa nevanhu ivavo kuestate council uku ndokwaunokwanisa kutanga kuwana legal recourse yako. There are systems that are put in place there. So kana company isiri registered uku now, it becomes very difficult, because ungacherechedza makambani mazhinji ari kuadvertise mastands paFacebook and on researcher mu database re-estate agents council vazhinji vacho hawawani, ndo makambani achangonyuka, ndo makambani anokupa maproblems ezvimwe ani muri kuona. So kana madaro now woenda to the second stage yekuprova ownership, that you need to ask kuti under what title do they have ownership of this land. What title deed here, offer letter here, allocation letter here, say you also need to see those things, and it you over kumbira chi copy every document and look to our unongo chikumbira ma copies, because we need to verify. Kana wapi wa title deed tinengeta tunori check now ku deeds registry now. Kono title deed is stand number yakati ma boundaries acha kumira papi ne pap, and it because mukacherechedza now tine court case ichiri kutopisa, and it ye family evictions, and this was a legal case it's ongoing between mutual corporations kwa mutual, and where now versus Lingate ne RDC Zvimba RDC was ndo wakaendeswa ku court ne mutual corporation. So what happened in Renam now, vakanga vatopiwa land ne RDC zvakanaka, but muko allocate ma stands Lingate yakabva yapfurira kupinda mu boundaries mutual corporation. This is something you can verify. Ndichakupa ma databases you can verify as well. And so what happened then, nyaya yaenda ku court and stuff, obviously vamwana wangapiwa ikoko kwangwani mapaperwork esa akakwana, but nyaya ngori penge nyaya encroachment vapinda mu stand ya mumwe munhu ani muri kuona, ndo panenge pakachikoshera nawo kuti uone title deed, because no vakataura ma boundaries and stuff. So zvinozotibatsira nawo isusu kana takuchinoita chi ma searches mu court cases nawo mu databases nawo illegal database reZimbabwe kuona kuti no hapana ere dispute iri on this stand, because title deed inenge rine stand number as well. So that's why it is very important kuti ownership yavainayo iri kufola under which title, and then obviously kana kudinana developer now you need to request for a subdivision permit, because iyo permit iyoyo ndo inorakidza kuti vakapiwa mvumo yekudimbura kuita mastands. Then mukatasara ma areas ari muperi urban yeHarare ese ari kutengeswa neHarare City Council, kana kuti ma city councils ese ndisangotargeta Harare chete, mukatasara kuti anga ari maplots kudhara. So panofanira kubva prove zvekare vanofanira kukupa inonzi change of use land permit. Vanofanira kukupa iyoyo yakakosha iyoyo, because pari kuconvertwa an agro plot richiitwa ma residential stands. So there is a procedure inototeerwa, and pano issue a certificate rekuti pane inonzi change of use yaitwa ipapo. And then you also need to request a development permit iri kuwapa mvumo dzekuita whatever zvavakuda kuchiita ipapo. A development permit iyo itori unique yakazvimirira yega. So that one you also need to request, so that we can now go and verify either ku RDC or ku council as well, because zvinenge zvirimo mu databases acho. Then sezvanambotaura futi even uchidila ne council engineering services now ndo iri kubva yataura kuti no ma roads nemachichichi zvakaaprovwa, which means the plan layout yaaprovwa. Another document that you need as well ndo pekuti vanozo issue inonzi engineering service certificate iri rekuti zvikoro ma amenities ese ma roads machichichi zvese zvakaaprovwa the way yavakazvidrowa kuti ndo zvavarada kuita. Then obviously pane nyaya yeEMA, they need a environmental compliance certificate as well. That one is non-negotiable. Atenga mastands zviri pamutemo anoziva zvandikutaura. Then kana vane zvese izvezvi anditika a bonus document that you can request is the COC, not the certificate of compliance. No issue kana developer amita zvinhu zvese zvadeveloper ma roads, yadeveloper sewer pipes, adeveloper zvese zvirikudiwa izvozvo, amita zvese izvi zvanditi anovapiwa nonzi COC. So challenge irimo muZimbabwe now, ma developers ari kutanga kutotengesa ma stands vasati vapiwa zvinezvi. That's why muri kuona kuti kuKroyi kuti ne problem iyoyo zvekare hakuna COC certificate ikoko. So tine ma court cases as well wekuti you can go and reference as well, anotaura kuti kunyangwe zvimwe zvese zvikaitwa zviri pamutemo, development ikatanga pasina COC
it's an illegal settlement as well, which is very grey and very tricky. So you need to request these things, especially those people you are buying my properties in my portfolio. These are due diligence steps you need to take so that as then my documents we need to verify with the issuing authority. And so kana tadaro tagutsikana anditi nyaya ipere kusvika tasecha mu database legal cases zvekare anditika. So pana ma databases ekuti munogona kushandisa anditi tine Zimbabwe.How database, then tine rinoburitsa ma databases ema court cases ari active ne akatopuwa ma judgments kudhara inonzi Zarai legal database anditi. So kana zvinhu zvichizokuvhara ndo pakakosha kudhila na conveyancer. Chaga conveyancer wako ari registered ane license rake richiri active anditi anokubatsira zvinhu. Then kana uri kuda kuti unyatsetirwa deep research kuti zvinhu zvako zvinobuda ere pamuroda kuzviitira ipapa anditika ndo pekuti wakuchiuya nawo ku GM consulting. Yes, iko tinobva tatokuchaja nawo tokuitira zvinhu zvese kana land iyoyo ne maissues aripo anditi tinobva tazviona because zvazvinoita nawo munoona kuwina kwese but land iri disputed, which becomes a problem. Those are affect after one kustonrage because land here is disputed. So mukatasa now kuti land painonzi yawa disputed pana a challenge ownership yemwe munhu kana pane mwe munhu kuti pane munhu encroach land mangu, immediately the court inova issue inonzi a notice of dispute. So that one we can easily access it in Zimbabwe and Zarai databases. Now, okay, on this stand, rataona title deed number, stand number, stuff research. I remember database. Morikatongo database mutakuti diga each and every individual legal case now. Okay, zvirukunzichi ma judgment akapiwa ndeapi, okay, high court or constitutional court irikutichi concerning this one. Then panogona kupiwa after my litigation records which we can get on this these databases as well. You can the war history now of that land, like mukaona pandakauya ndichikupa history yeStonebridge from 1930. This is where we were getting all those legal cases from. Because via Kupa the litigation record yacho, yes, and these are public and official records as well. And murugona, which means apana argument inoitwa ipapo. Then let's move to kana uri kutenga ku cooperative yawo kondo kune nyaya because takapana na background tikati so ma cooperative in Zimbabwe need to be very careful because mazhinji acho ese anditika ma war veterans akagadzira ma associations awo, and we know nature yema war veterans as well. Ndezve kubvuta ndezve masuru andi murikona vamwe vacho nokasomura na offer letter and stuff ndo vanhu vakanyanya ku collaborate na land barons. That's why muchiona kuti I even said it in the previous video kuti usati watombotanga kudila ne cooperative, you need to go and check now ku cooperative registry anditika iri ku Ministry of Women Affairs uko kuona kuti ichitombori registered ire cooperative yododila nayo, because mukatengeserwa land now ne cooperative yekuti yaka deregistrwa kana kuti it's not even registered, whatever transactions zamuchaita it's not recognized at law. So unenge uchingoluza mari yako mahara anditi. So what are the due diligence steps kana what you need to check kana uri kudila ne cooperative? Obviously chinchokutanga you need to request for their registration certificate. Tati vanenge vakaregistrwa kunonzi ku register of cooperatives societies ku Ministry of Women Affairs anditika kana waenda ikoko unobva wanocheka against certificate ravakupa registration certificate racho unobva raburitsa futi even ma trustees of that cooperative as well, number yacho and stuff. And tinozozvida izvi kana takuita due diligence kana tiri tori kuita kana ushanda na conveyancer, they know also how to do their due diligence because ndozvo vakatendera kuchikoro vakatozvitrainwa zvinhu izvozvo. And then kana wadaro uchidila ne cooperative, you need to put an extra layer of due diligence. You need to request for the constitution of that cooperative yakakosha inozokuchengetedza because you start now to understand their the way they do their things. Legal teams you need to understand the way they do their things. Then unokwanisa kuziva futi machi vanhu vane mandate yeku execute ma decisions, structure yacho, organogram yacho, zvese ipapo zvinova zvabuda cooperative yo zvakakosha zvinhu zvokuti katazopinda ma problems toziva kuti kunonangana nhingi anditika. Then you also need to request title yekuti under what title do they own this land, so zvatangoita kumwe kwese kumashuro. And because kana ari ma housing cooperatives now ane ma lease agreement ndo kanyanya kuwanda iyayo, then ane ma offer letter mashoma I think out of kana 150
housing cooperatives are registered ane title deeds awane kana 10 vazhinji vacho ese offer letter and murwana. So you need to understand kuti zvakamira sei, because kana yato offer letter we need to check now with the issuing authority ku Ministry of Lands kuna kuti offer letter iri genuine here haina kunalifaiwa here or something like that. And it kana release it after wakapuwa list nani, is it a ministry, is it council, is it a private land owner, then it over kana ritorira private land owner now takuda kutoona futi title deed ralisa akalisa uyu and it murwana. So my checks ekuti ndizvo here handisi kuzovhariwa here anoenderana nekuti title iri kuonewa land iyoyo ndeape. These are things you need to pay attention to. And then obviously tochuya zvese zvema subdivision permits, zvema approved layout plans, then obviously you need to verify approved layout plan yacho iyoyo kwa surveyor general. And because ndo kwa zvinhu zvakaiswa zvese nema title deed number acho nema stand number, ma number of stands, ma number of schools, ma roads, zvese zvinenge zvaka approved na surveyor general. And then it also proves kwauri zvewo kuti mastands aya akaserviswa zviri pamutemo ane murikuona. Then obviously engineering service approval, then environmental compliance certificate as well. So these are just the basic checks you need to do. But panemba nenyaya ndepapa anditi kutenga kukanzuru o kutengeserwa neministry o kutengeserwa necooperative o kutengeserwa na an individual zvitrite zvakafanana, because tane history kuti they can actually behave like land barons. Tine ma cases acho ndofunga ndatokupa imwe examples acho. So whatever you do ita due diligence yako, but chinhu chakakosha usatenge stand kana land kunge chingwa. Ukatoona dhiri rawaita iwewe rekuti waona land nhasi mangwana watobhadhara kana yawo hauna kuita due diligence, pambacho unozochema but watoburitsa mari kudhara. So kune havo vanokwanisa kutenga mastands through this way zvandataura ari kuita ari official wasiri masubco deals and stuff. These due diligence steps akakosha iyayo. And usamhanyiswa kunzi bhadhara, because madeveloper akangwara futi kana macooperative unokwanisa mastands ari pademand akasika kupera and stuff bhadhara. Ukaona wakupushwa chete kunzi bhadhara uchachema uchavharwa. Then ukaona request end of this documents pane statement and stuff if was what ya zvichanetsa futi pamberi apo. But avasi vese vanokwanisa futi kumita madocuments esaya, but document rese riri meeting now rinenge riri missing. Sorry, chandakadzidzawo inini ndechekuti you also need to request them to put it in writing as to why it's missing. Woisa pa company letterhead yavo kana iri cooperative woisa pa official letterhead yavo wostemba yosign wane munhu ane authority kuti no certificate iri missing because rapa stages. So let them put it in writing. Ndoro unovowatacha kuma agreement of sales ako nezvese zvanoita kuda kuzochishandisa kuita due diligence. Kana wadaro kuchema kunoita kushoma, because chiri kuchemedza vanhu ndechekuti vari kutongofunga kuti land kachitengeswa nekanzuru iri pamutemo iri legal, tengeswa neministry pamutemo iri legal. No, inogona kunge isitombori legal. And because tine mamwe wekuti permits akaishwa nema ministries and stuff anozo withdraw kuma courts kwachinzi zvakaitwa siri pamutemo. And so in the next video tichangoita ingori yekuti ma red flags yekuti that you need to pay attention to, because right now nyaya land it looks like we are going to be here for a very long time on this issue. But zvese kana zvaitwa zvapera idzi pfungwa dzangu anditi Mwari akuitire zvakanaka. God bless you.